11 maererano nenyaya yababa vekubika sadza muguta reHarare iri kuziviswa ichitenderedzwa munyika yeZimbabwe yoburitswa zvizere, apo pachiziviswa mushure mekunge pane munhu ari kuzivisa kuti afonera Olinda kuti atsanangure chiitiko chaitika kunhamo kwanga kuna baba. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks, where we give you the trending news which is happening around Zimbabwe, tichikuzivisai maererano nenhau dzakasiyana-siyana. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yechiitiko chiri kutenderedzwa munyika yeZimbabwe chababa vakazivikanwa munyika yeZimbabwe nenhau yevhidhiyo ravo rakamutenderera rekubika sadza muguta reHarare, ende vakawana rubatsiro kune vakasiyana-siyana avo vanozivikanwa nezita rekubereka rekunzi Elias Chikwava, vanova vekuzengeza, vanozivikanwa kunzi vanogara kuzengeza. Baba ava vari kunzi vaenda kunhamo kumusha kwaAshford, anova akashayikirwa nemwana wake. Asi baba ava mukutsanangurwa kuri kuitwa nhau iyi vari kunzi pane mukadzi wavasvika naye panhamo apa, anova mukadzi azonzi adeedzera achiti mbavha kuti pazosvike kusungwa kwababa ava. Ende nhau iyi yoziviswa ichitenderedzwa munyika yeZimbabwe. Pozoita mukadzi afonera Olinda achimutsanangura zvizere maererano nechiitiko chaitika kuti baba ava vazobatwe vachiendeswa kumapurisa. Zvaita kuti veruzhinji vakaisa ruoko vachibatsira baba ava, sezvo baba ava vakabhenefita zvizhinji mukudoneterwa mari pamwe chete nekupiwa pokugara. Toziva kuti pana kana madhezi vabva kubudiswa vachinzi vabatsirwa naAron kuti vapiwe imba yokugara, and also vachipiwa mari dzakasiyana-siyana. Ndi kwanga aenda kunhamo uku ndiye mumwe munhu akavaunganidzira mari yeGoFund kuti vabatsirikane. Asi mukutaurika kuri kuitikawo zvakonfirmwa naMr Marowa, vatsanangura vachibudisa nhau vachiti it's true, Mudhara Chikwava wepazengeza ari muchitokisi. He is expected to appear in court tomorrow morning, but let's see zvinogonekwa naMwari. We'll keep you posted. Domashoko ava Marowa vachitaurawo pamusoro penhau iyi vachikonfirma kuti ruzhinji vachizivisa ruzhinji kuti baba vari musungwa. So tine audio radada kuti mugonzwa Olinda achitaura nemunhu anga aripo panzvimbo pasungirwa baba vekubika sadza muguta reHarare. Ndidzo dzimwe nyuzi dzataya takabata ichiti inzwai nhau yavo ichitsanangurwa kuti munoiona sei, ichokwadi here kuti baba vabafoni kana kuti isetup yavaitirwa. Vanhu nemurume vabva vese chiHarare vanotozivana, saka vazotakurwa nehanzvadzi yangu vanenge vaendwa navo kumapurisa vese mukadzi vasina nemurume wasana. Ko nyaya yefoni, mafoni vangwane mafoni mangani? Angane 2 ndiani? Asi nyaya yenyu haichameka sense. Mimi muri kuti vangwane 2, zviri kunzi vangwane 3 mafoni yemukadzi uyu yavo neimwe yechi3 yavatadza kuvhura. Imi kana manga muri mumba kandoda kuziva vanhu vangu vari panze pazvaitika. Sorry, I don't mean to be rude, but ndoda kuona vanhu vanokwanisa bosi kana tikapinda mukotika, vanhu vanopa umbo, vanhu vanenge vazvionera nemaziso. Saka imimi neni katineka kuda kufanana noti tese tanga tisipo pazvaitika, mazoita zvekunzwira kubva kuvanhu. Saka iwewe maonera amaita baba ava kana kuti gogo maonera avaita baba ava inonzi chi mukadzi uyu pane relationship apa vangatoni kuti vanhu vanodanana kana kuti vanhu kana kuti ungori ushamwari? Vana zviri zvekudanana, vana vanenge vanotongowirirana ogala. Tingati baba ava but kuti vana neno vari kuzivana notitete tikavati vaba tetinyepa pozi vana tineke sense vabva vese vozotirana kunogwa zike sense. Saka tingangoti kana vaba vabirana pachezvavo hazvinei nemi vanhu vari parufu, tongoti tikangovabvisa parufu tongoti vari kuroad. Baba police katazonyakuzwa kuinformation
tasvika tichingirivaba gatetitonyepa kozi vanhu ava hazvina chatiunyatsoziva kuti vabirana zvemaswera chatinongozana songoti mukadzi adedzerwa chimbava ende vanhu havangwari vese vanga vachiwirirana. Saka mheno chii chaitika paushamwari hwavo isi hazvinei nesu isusu zvavanenge vaitirana pachezvavo. Kana vane zvavaitirana ngavapedzerane vari vairi kumapurisa ikokoko nokuti ndivo vari kuzivana, ndivo vabva vese, ndivo vafamba vese, ndivo vari kuzivana kuti chii chaitika pakati pavo vari vaviri. It's got nothing to do with us, it's got nothing to do negofund yatakaita, hazvinei nemari, hazvinei neinonzi chii. But tichida kungoziva kuti tiri kudhila nevanhu vakaita sei, bhozi nyaya dzavo dzakawanda-wanda. Mavideo, mapicture, mapurisa, it's just quite concerning kuti tiri law abiding citizens here kana kuti hatizi. But kana zviri kunzi nditsuro nagudo vaitirana zvavaitirana aiwa ndikoko. Inini pandatanga kunzwa nyaya ndanzi vabira munhu ari parufu. Zvanga zvisina kujeka kuti vabirana pamwe chete neshamwari yavo vari vairi vavo. Saka ivo baba vauti vazoya kurufu zvanga zvamboita sei? Bhozi ndanzwa kuti vanga vachida kuenda kurufu nokuti ndi mwana waAshi ende vanga vachida kubata maoko emwana waAshi. Saka handisi kunzwisa kuti vangabva vakwira bhazi kune munhu akavabatira mari inopfuura $5,000 voenda kunhingirini kunoba parufu rwemwana yanzani yemunhu akabata mari. Ivo vasati vapuwa mari yacho. Kana iko kudofora kwacho kainini handingambobva ndakaita zvinhu zvakadaro, ndotanga ndapuwa mari yangu ndozorova hangu dzungu rangu pamberi apo. Outcomes avanga vachida kuti zviitikire kudaro, why? My intentions ava tichatozomanzwa maybe kana vabva kupolisi kuti angarei, maybe vakabvunzwa kupolisi munhu paachataura kuti zvafamba sei. Inini hangu personally from our point of view, whatever zvavanenge vaita kana vane mhosva dzavapara, mapurisa achangoitawo ma-investigations avo and reach their conclusion. Mari yakarezwa kwavari yenge yatouya kuZimbabwe kudhara. Handiti isusu hatisisina mari iyoyo, hatisisina mari, Ashi haana mari yacho as well. Mari yatokuharare kuti vapuwe mari iyoyo. Handiti mari tichangovapa mari yavo yakakwana. Kana mari iyo ichazopedzera kubhadhara mapurisa kana kubhadhara maloya kana kubhadhara chi zvinenge zvakwavari izvozvo. Indinoti munhu anotongwa ega nani naMwari. But I think it's very important timirire kunzwa kuti mapurisa anoti chi, tonzwa kuti chichabuda ikokoko, because munhu wana haangongoramba achimboita munyama wakadaro wokuti unosungirwa sadza woenda kumapurisa, wabatirwa dzimwe nyaya woenda kumapurisa, nyaya dzacho dziringobuda murodhi zekunzi vakatiza mukadzi ane mwana chirema. It's just not making or adding up. Ndikufila kunge ndiri kudhila nemunhuka ari tupa munhu wani.